azvina kumira mushe murezimbabwe dzimwe nyika dzapindira vakomana aiwa totenda dzamwa nekuti dzaswera nebenzi so pana panyaya kunetsa ndekuti zviri kunzi Saviour Kasukuwere anzi ada kudzoka kuZimbabwe kuzobvisa alarabvisa Mnangagwa Pachigaro but inini chinjiri fani pavakomana vapolitics ndekuti iye chakatoti atobva muZimbabwe muno aitotiza raritori bande pakangobva madhezi akabva namukabebebe akabva muno ari mu120 mudara akatsika giya achirova pasi pasina chekumirira handiti so azobuda aenda kunze manje kwakuchitanga kutaurisa this that chichi vari kunze kwenyika ikoko same applies nezvekuti naJonathan Moyo ari kutonzi ada kudzoka futi muZimbabwe this that wezi vanenge vaona vakomana kuti hapatorina kana imwe career kana zvimwe zvinhu zvavangatoita kunze kwokuti vauye vajoine politics zvikuitika because vari kuona vakomana vechidiki vakaita sana Nelson Chamisa vari kusomoka mupolitics nevanhu vakawanda vari kutongoitawo zvinhu zvavari kutongoitawo mupolitics so obva vakomana obva vaona kuti isusu tiri mabig fish takadya kudhara takaraura kudhara takatese takachimhanya chinhu ichi rega tidza tidzokere titese tinotsvaga lake because inini zvangu I don't think kuti zvinhu zvaari kutaura zvinomeka sense because ndichandoziva kuti pamwe munhu semunhu angada kutanga political party haashayiwo zvinhu zviri kutaura because kana zvaari kutaura zvaimeka sense kana zvaari kutaura zvaizoshanda why iye akabvumira kuti zita rake ribviswe paballot paper ndobva ashaya kana action bashaya kana power bara kunzi zita rake ratobviswa nezeki paballot paper wafanira kungoona power but tozokutrasta sei kuti iwewe uri kuuya uchinobvisa Emmerson Mnangagwa iwewe wakashaya simba rekuti zita rako ridzoserwe paballot paper